gore rinori pamba pavanga vachigara paakafira pamba panga pachishandiwa nemudzimai wavo. Ivo vanga vane stendi yavo kukadoma asi vakafira pamba paishandwa nemudzimai. Vafa kudaro ndobva avigwa nehembe dzake zvichinzi munhu amwa poison. Pakabva pauya amai vekumba kwaigara muroora wedu zvikanzi muroora wenyu akatiza kumba kwangu asisipo. Saka ndanchikumbira kuti muye mutore mota yehama yenyu. Zvekunzi munhu akavigwa nehembe dzake. Kana tichitaura nyaya yekuti munhu muri kutaura kuti ane vana tuku, motora hembe dzake munhu iyeye mocherera pasi. Ndanga nchiti ndikatsanangudzira mukoma patikanotora bhodhi, mukoma wakuru patikanotora bhodhi ukadoma. Ndaiti ndikataura ndainzi ayo nyararo mwana mudiki hapana chaunotaura. Ndikati ndatakura kapu inoonekwa kana tichizoenda post mortem kana kuchimwa doctor kapu ionekwe nekufa kwaita mukoma zviongororwe kuti mukoma wafa sei. Mukoma wazotanga kushupa neni ndoita sei ticharwisana ikoko. Saka sekuru vakutaura namukoma ndovakazotaiwa iwe nyararo mwana mudiki. Vanzi nemapurisa akapedzisira kudya chii vachibvunza adzimai vacho. Adzimai vacho vakati pane kapu yavapedzisa kunwa drink, kapu iyi yeplastic. Vakatora mapurisa akanhuhwidza kapu iyo zvanzi iri kunhuhwa mushonga wakashata wakaita sewecotton poison. Mofunga kuti munhu angararame munhu anwa nekapu yakadai so. Saka ndakasvika papadho ndobva ndavhura dho ndobva asvika achisimudza mubhedha ndandakatora nevana pamubhedha ndobva asimudza mubhedha aka ndikuda kutoenda kuna baba vangu izvizvi. Kuna baba kupi kwamunoda kuenda? Svika ndikuda kuenda kuna baba vangu, kuna baba vangu wakuziva kuda kuenda kuhamifa kuna baba. Mukutaura kuti munoda kuenda kuna baba, baba venyu akashayika rini? Inini baba venyu ndakaroorana nemi handivasi. Ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvipadera. Ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Ndiendeseiwo kuna gonyete namaki. Nyaya yataura nayo mudare inyaya ya Tinos Ndimu akashayika gore rakapera musi wa19 June 2024. Pakashayika ihanzvadzi yangu inini. Crispin Ndimu ihanzvadzi yangu. Saka pangoita kakusanzwisisana pakutaura. Saka toda kuti tiyananiswe nedare. Hatina hedu kutadzirana asi toda kuti dare ritienzanise. Nyaya yedu yakamira yakadai so. Hanzvadzi yedu uyu akashayika kukadoma anonzi Tinos Ndimu. Takaudzwa kuti akafa nepoison, anga amwa poison. Zvadaro ndobva tagara gore rinori pamba pavanga vachigara paakafira pamba panga pachishandiwa nemudzimai wavo. Ivo vanga vane stendi yavo kukadoma asi vakafira pamba paishandwa nemudzimai. Vafa kudaro ndobva avigwa nehembe dzake zvichinzi munhu amwa poison. Pakabva pauya amai vekumba kwaigara muroora wedu zvikanzi muroora wenyu akatiza kumba kwangu asisipo. Saka ndanchikumbira kuti muye mutore mota yehama yenyu nekuda kwokuti iye ndakungoona pafoni yake haasi kudaira ko haasi kuita sei haasi kupinda. Saka musho wangu unenge wakatosviba waimutore mota yehama yenyu. Zveshuwa pakasvika amai vavo hanzvadzi yangu ava vakabva vasvikawo pamba. Uyu akabva wasvikawo pamba ndobva tasangana pamwe chete pepe ndobva vataronga zvakanaka. Motikari iri kunotorwa zvakanaka. Ndobva yanotorwa motikari yenyu ndobva yauyiwa nayo kumba uko. Tagara mazuva mashoma tanga tatomhangarirwa mudare kukotu hanzi takatorera muroora motikari zvine chisimba. Tine imwe motikari yainzi takamutorera futi inova mota yehanzvadzi yangu iyi akainyoresa futi hanzi tikumupromisa futi kumutorera imba. Zvisiri izvo mushure mokunge takatambogara semhuri tikati pazvinhu zvasiyiwa nemufi semunhu anga ane mhuri yake ane mudzimai mukuru mudzimai mudiki. Saka zvatichaita isusu tichiwirirana takagarisana so tese takadai nemadzimai avo ese 2 emufi akafa nesu hama dzacho. Tikati pazvinhu zvemufi izvi stendi iri kukadoma uko sezvo maigara muchingonetswa nematsotsi angakutaura nayo iyoyo ndibhuti ava varapa.
sezvo imimi manga muchigara muchinetswa uku kwenya kuna kuchena uku toda kuti stendi iyo itengeswe iyo moya mutengera kunoku kuchegutu matengera kunoku stendi kuchegutu iyi mota iyi totengesa tovakisa imba iyi asi imba iyi toda kuti tiise muzita remhuri yemufi uyu toisa mazita ekumudzimai mukuru toisa mudzimai mudiki mese pamwe chete toita sei tokunyoresai mukadzi wakafa ndari ndimi umwe wacho chipira pana sisi vacho vari panapa iyo ari kugwera kundikana kuuya pana sisi vacho ari kumbisisi wacho varipo panzaka umuvasirei pano airichi ikavamirire mukuno kuti zvinonzi chii kana chiitira zvinhu endai apo mama endai pacheya iri pakati pemasekretari angu apo iyo kana apa chigari makumatsarwana ipapo muteerere nyaya dzemunhuri hama yenyu mushinzwa imi mati muri hanzvadzi yakafa inini hongu kwavo chishanzi yacho akafa ava ndaamai kwavo vakinekisi vacho monin'ina vomufi vana vake vari vana vemufi 2 vana mama vavo ava 2 vari ukwe ava kwamaiguru ava vane vaviri vese varipo vana vavo panapo chekutanga chatinoda kuti mutibate zvakanaka hatina kuuya kuzogova nhaka yenyu handitika pane zvinhu zvatisina kufara nazvo zvekunzi munhu akavigwa nehembe dzake kana tichitaura nyaya yekuti munhu muri kutaura kuti ane vana 2 motora hembe dzake munhu iyeye mocherera pasi munhu wamuri kutaura kuti ane vana vake kana imaisema kupfeka hembe dzake maidzitora modzipa vana vake chii chakaitisa kuti mutore hembe dzemufi dzichererwe pasi uyo munin'ina uyo mukoma varipo ipapo ndo pane nyaya takati no kana tichizonzwa zvinhu zviri munyaya iyi tingazozvinzwa nokuti matoendesana kumataro iro dare hombe kudarika rino handiti asi isusu manje tinotora nyaya dzedu nyangwe dzikaenda kusupreme court tikangoona chete kuti pane nyaya dzedu dzechivanhu tinodzitora totoya tokurukura nezvadzo nokuti dzedzaparwa mudunhu medu isusu mubvunzo wedu unoti munhu arwara afa hapana chipomerwa munhu iyeye ofa ochererwa makuva iguva rinenge rakanyanya kukura zvakadii katozotorwa nezvinhu zvake munhu zvobva zvatoiswa nomuguva nemuguva ndonyaya yekutanga inoda kuti ndizoziva kuti munhu hawo heya akafa nezvakati heya zvakafamba zvakadai titsanangurirei mufi afa akafa sei chakakupai kuti mutore mbatya mhai kuti mwana avigwe nembatya dzake chii chakaitika ipapo inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo pamusoro imambo inini pazvakaitika izvi ndanga ndisipo ndanga ndiri kusouth saka ndakafonerwa nemwana achiti tinozi arwara zvekuti ndingifoni inini handina kuibata makuseni iwawo ndakasiya foni iri kuchaji saka munin'ina wangu akazofonerwa ari kubasa
kuti kumusha uku hakuna kumira mushe Tinose arwara asi Tinose afa. Saka ndaishanda kwandaishanda. Saka munin'ina wangu akabva adi auya pabasa pandaishanda kwakumanheru ndakutongedza zvinhu zvangu kuti ndakuenda kumba. Ndobva ati sisi makurongedza here? Ndikati ehe. Zvikanzi kufoni yenyu iri kupi? Ndikati ndaisiya kuchaji. Zvikanzi ho. Saka iri kuchaji regai ndimhanye ndodi. Aida kuti ndisakurumidza kudi kuzviziva kuti ndo zvaitika. Ndobva amhanya unotora foni iya. Ndobva tagara. Ndopa akazondiudza zvikanzi vakoma motoshinga. Kumusha uku hanzi Tinose ashaika. Ashaika aita sei? Zvikanzi angorwara. Hanzi amwa mushonga. Zvadaro. Ndobva ndati alright. Saka inini ndiri kuuya kukoko. Chiregai kudi ndiri kuuya ndiri kurongedza ndiri kuuya. Ndozonzwa zvikanzi vanhu vakutorongedza vakutodi kwakuswera mangwana. Vanhu vakutoita zvokuti munhu anovigwa. Aiwa musarega kuti munhu avigwe. Ndoda kuti munhu aende kupostmortem. Handisi kuziva kuti chii chaitika kuti munhu afi. Ndiri mubhazi ndichitouya zvikanzi aiwa Tinose haana kumwa mushonga. Ndakabatikana ipapo. Kunoku ndauya kunoku ndakasvika vanhu vese ndakavaudza ndikati Tinose haana kumwa mushonga. Ini ndiri kuzviramba Tinose haana kumwa mushonga. Tinose munhu anga achizvirongerera zvinhu zvake. Achironga zvinhu zvake kuti toda kudai. Onzi amwa mushonga haana kumwa mushonga. Tinose apane zvaitwa. Saka ndonhau nokuti ipapa kuti ndizoisvisa kunoko mama. Inini ndakazosungiswa nekuda kwokuti ndakanotora motikari kunze kwokunze ndanzi uyai mutore motikari yemwana wenyu. Saka ndakazonotora motikari ini ndataura kuti zvinhu izvi hazvigovewe, hazvitorwe nemunhu 1 nekuti vana ava vakadi varipo 2 uyu 2 uyu 2. Saka zvinhu hazvigovewe vamwe vasingazviwani. Saka ava mai ava taiti tikagara kuti ngati kuti vana ava vowanawo zvavanowana, ava vowana vototanga kuchema. Kuchemera zvinhu. Ndikati aiwazve. Muri vaviri remunhu afa. Vamwe ngavazviwanewo kavana. Ndo pane shungu dzangu ipapo. Saka inini mambo ipapo ndo pari kundigwadza. Amusati matipinzura. Chandiri kuti amusati matipinzura. Mwana avigwa. Apo muri kuchemera maproperties, kana muri kuchemera midziyo yake, muri kuchemera chii? Ndozvamuti mukataura nomumwe mukadzi wochema. Ndiri kuti hembe dzemufi, chipini ichocho ndo chandakakusungirai kuti muye muno mudare. Hembe dzemufi dzakaiswa muguva, mbatya dzake dzese naiye mufi. Isu tichiti mufi kana afa, hembe dzandinadzo ini ndedzekuti guva racherwa 6 feet mukutanga kudziisa pasi kudai, dzinopusira guva rese kubuda kudai. Koini mozondiisa kupi? Hembe dzakaiswa muguva kunzi muvigei nehembe dzake. Zvakaitirwei? Ndomubvunzo wandiri kuda kuti upindurwe pano. Musasiye mai vachishupika nenyaya. Ndosaka yakanzi family dispute. Vanga vasipo paakavigwa. Pamusoro edare. Pazvakaitika izvi mama vakanga vasipo, asi panga paina mama vadiki munin'ina wavo akanga aripo. Paitwa zvinhu izvi vanhu vese family taiwirirana kuti basa richiita raiita rakatungamirwa nasekuru vekwazvimba, asi vaitanga vaconsulta tese tichiwirirana. Sekuru chiyapa yanzvadzi yamai, yanzvadzi yenyu yerambuya yekwababa, vekwababa ndizvo. Ndambobvira ndataura nawe apa vakaroka ndakandisipo. Iwe
Alright, ya pamusoro pedare pachiitiko ichocho zvechokwadi zvisekuru vanodziva kwamudimu but isusu hatinyatsokumboonyatsowaziva kuti vanotifambirawo sevana kana sechi takangovaonawo parufu ipapo sekuru ivavo asi ndanga ichiti ndikatsanangudzira mukoma patikanotora bhodhi mukoma vakuru patikanotora bhodhi ukadoma ndaiti ndikataura ndainzi ayo nyararo mwana mudiki hapana chaunotaura ndikati ndakutakura kapu inoonekwa kana tichizoenda kupostmortem kana kuchii kumadhokta kapu ionekwe nekufa kwaita mukoma ava zviongororwe kuti mukoma vafa sei mukoma vazotanga kushupa neni toita sei ticharwisana ikoko saka sekuru vava kutaurwa namukoma ndovakazoti aiwa iwe nyararo uri mwana mudiki pazvese uri mwana mudiki tamumota taakusvika tichienda kwatogara kumba tichibva kukadoma nebhodhi takuda unochengetedza mufi ndobva ndati ko tingazoita nge hama yedu takuirasirira takuisema nekuti yafa handei aende kwakaungana vanhu kumba sezvinongoitwa vanhu munhu oitawo board view pamba ozobva pamba achienda kumakuwa zvikanzi aiwa hazviite natete vamwe vasina kuni kuuya namukoma iwe nyararo uno mwana mudiki handei straight tinoviga kumakuwa ndikati ko zvinhu zvamuda kuti zvese tinofushira izvi tingatomuviga here nezvinhu zvake zvese ndakatozoramba tiri kukadoma ndikati mafoshoro nezvinhu zvaashandisa zvechizvi ngazvitosara ndakati zvenharo uchida kutoita zvekutorwiswa namukoma ndakazongopedzisira ndanyarara semudiki asi handa kumbofarira nechiitiko chakaitika ipapo mubvunzwa namambo hamuna kuupindura zviri kunzi baba zvakaita kuti mbasha dzake muzifuchire naye pamwe chete chii nokuti isusu tinoti munhu kana azvisungirira afa nekuzvisungirira handiti ndo panonzi aiwa munhu azvisungirira uyu amungatore muvigei aapinde mumusha pane chiga chiripo chakonzera imimi wenyu wamakanoviga nempatya dzake ndoda kuziva kuti chii chaitika ndomubvunzo wangu chete pamusoro vedare chakaitika pakashaya mukomana uyu ini ndandiri kubasa kwandandiri ndakangofonerwa nzi mukomana ashaya kukadoma kukanyemba ndokubva ndafonera adzimai vangu natete ndikati tete ndafonerwa endai munoona kuri kunzi kwashayika mukomana muone kuti chii chakonzeresa chikonzero izvozvi pindai mabhazi mumhanye muende munosvika papozisheni pakashayikira mukomana tete vakakwira nofunga kukanyemba kunotyisa kwekumakorokoza vakafamba netsoka svika vasvika vakasvikawo polisi itoripo yekukadoma yakatomira akatoti hama dzacho zvamasvika maita zvakanaka kwasvika tete nadzimai vangu mapurisa akatora statement zvikanzi ndokubva vanzi nemapurisa akapedzisira kudya chii vachibvunza adzimai vacho adzimai vacho vakati pane kapu yavapedzisa kunwa drink kapu iyi yeplastic vakatora mapurisa akanhuhwidza kapu iye zvikanzi iri kunhuhwa mushonga wakashata wakaita sewecotton poison mofunga kuti munhu angararame munhu anwa nekapu yakadai so ndobva kapu iyoyo ini pandakazoendawo kadoma ndakanoiona kapu iyoyo waiti papaine 1 to 2 days zvaitika asi kapu iyoyo yaingonhuhwa sekunge mushonga wecotton like ipapo saka pakatakurwa bhodhi ichiendeswa kumochari kukadoma papaine smell yakanga iripo yairatidza kuti pane mushonga uri dangerous anofanira kunge akanwa mukomana tichienda kumochari smell iyoyo yainzwika zvakare mapurisa namotizheni vakatotaura kuti pane smell iri kunzwika panapa ati haizwisika kuti mushonga wacho mushonga rudzi anyway no ngatingoita basa ndo zvakaita kuti tikonzi ndo zvakaita kuti takasuspecta kuti munhu akanwa mushonga muri kususpecta mutemo kana maita suspicious pamunhu chii chinofanirwa kuitwa vaifanira kuitwa postmortem chii chakaitisa kuti postmortem isaitwa chiregai ndirondedzere postmortem mambo postmortem mapurisa paakasvika panzvimbo akanyora kuti munhu anofanira kuenda kupostmortem munotakura bhodhi yenyu mimi postmortem iri kuitwa kuharare nekubulawayo but pari zvino pane backlog iriko kupostmortem kuharare but zvinogona kutora 2 to 3 months mune mari here inhema dzavo mapurisa enyuwayo hongu
ipapo vakati mune mari here yekuti munokwanisa kutakura bhodhi yenyu tiende kupostmortem. Mushure mokunge ndabva kuChegutu pakashayika tabva kuChegutu tinotora bhodhi, ndakabvunza vanin'ina vangu vesa kuti varume ngatitiranei, toda notora bhodhi ngatitirane 100 asi kana muine request wenyu kuti tokwanisa kubvisa kana 120 kana 140 no problem, asi ndini ndasuggesta kuti ngatitirane $100 pamunhu wega wega. Ndakabvunza munin'ina wangu akati haana. Ndikabvunza hanzvadzi yangu iyi ikati inini handikwanisa, handina mari, chandokwanisa kuti ndoenda kuna kansera, kune makofini ana kansera anopiwa nevanhu vemusangano, ndozvandokwanisa kuita. Inini changofacilita zvekofini ropiwa nakansera, izvi zvenyu zvandizvigoni nehanzvadzi yangu. Matati aiwa kanzvadzi, kune zvinhu zvakawanda zvinodiwa patichafamba, tichasangana nezvinhu zvokuti pachadiwa kana kuti postmortem kana kuti chii, saka tofanira kunge tine kamukamari toona pokutangira. Hanzvadzi yangu yakati handina. Kubva kwabvisa inini nemunin'ina wangu anonzi Chama ari kuHarare nemwana nehanzvadzi yedu yekuHarare imo, ndo zvakaita kuti inini ndakasumuka inini nemunin'ina wangu anonzi Chama tichienda kuKadoma. Mari iyoyi yanga isingatokwani kana kuti taida kuti tinotenga kofini nokutakura mufi. Tiri muroad yekuenda ikoko ndo pakanzi vekubasa kwake pawakafona nokwaboka akati aiwa isusu kofini tokwanisa kuprovide, munoenda kutengesa makofini motora any kofini whatever price yamungatore, tora rinodhura racho tinobhadhara, grocery tinotenga, tichatuma munhu kuti anotora grocery roenda kuplaza, imimi enda munotora kofini nezvese zvati ndingi tese taista kuti munhu uyu ihamaka hatisi kutaura zvetsuro yatinobvisa todya nyama, tikutaura zvemunhu akatoraswa izvozvo. Tinoda kuenda panhau yekuti hama yafa zvisina tsarukano. Munhu uyu ihama yenyu kuti munin'ina wenyu, but panotori nekampani yakati endai munotsvaga bhokisi ramunofunga kuti ndo rinodhura iroro racho. Vaitadza here kutakura munhu kuenda naye kupostmortem eze kampani? Izvozvo vakati havaite, vanokwanisa kuti pamusoro imambo ndedo kuti ndimbopataura ipapo. Inini zvandikaita pakasvika manager wakwaboka vaishanda kumaini kwaboka, nguva yavakasvika ndakaenda ndikanotaura navo ndikavakumbira ndikati maita zvakanaka makurumidza kusvika, bhodhi isati yasvika itoenda notorwa kupi kuKadoma, zvekuti mota dzaenda kuKadoma hasati dzaita sei, hasati dzasvika. Tanga tine chikumbiro chokuti mutibatsire nemari yekuti hama yedu iende kupostmortem, nekuti apa chanetsa apa ichi imari, munhu wese arongoti inini handina mari, inini handina mari. Zvikanzi haisi nyaya, mari tinayo. Ndopapauya muzukuru wedu, zvikanzi aiwa ipapo takutopakata pese papo pemapostmortem nekuti paitwa investigations yenyaya dzekuti pane nyaya inogona kungosungisa vanhu vakawanda, saka pepostmortem pakatiwa nemuzukuru yeye achitaura nevanhu vekwaboka veva. Ini takabva tatobva pamotikari paipai tobva tatosuduruka. Muzukuru uyu mwana wanyu? Mwana watete, hanzvadzi yababa. Wanike baba, anopindero ane mtuko mmochete nemi here? Kochi nasi uyu apari apa still hamuri kupindura zvodwana mambo. Mambo ari kuti chikonzero chakaita mbasha avigwe nadzo, handiti inokura kwaimese makamboona munhu anopigwa nembasha here. Saka apa ndozokubvunzwa namambo, saka ndakuchedzai kuno chikonzero chembasha idzi utazovigwa burisai pachena chikonzero ndochikudwa namambo. Isatsamwise da nawe kuti azovigwa nehembe, pakaita nyaya yekuti hanzi amapoison, hanzi saka munhu akamapoison anovigwa nezvinhu zvake zvose, anovigwa nazvo. Akaona kuti munhu amwa poison ndiani? Inini ipapo handizive, ndakatombobvunzawo maiguru vangu. Maiguru vakati inini handambotaura kuti hama yenyu akamwa poison. Ndikati ko saka wacho akataura kuti akamwa poison wacho ndiani? Zvikanzi hama dzake ndo dzakataura kuti munhu akamwa poison. Ndikati hama dzacho ndedzipi? Isusu hatizive kuti munhu akamwa poison. Ndinoda mombe nhatu nehwai yekuviga munhu nembasha dzake
musina chikonzero chamuri kugona kutiudza pano. Saka nyaya iyoyo kuti ibude zvakanaka, ndiani ane maresults ekuti munhu takanomurasa uyu nekuda kwekuti akanga amwa poison nekuti maona kapo postmortem muramba muchirambirei postmortem. Postmortem chinhu chiri under police, chiri pasi pemapurisa, chonzi hatina mari yekuti tizotakura munhu. Makazviona kwani zvinhu zvamunotaurira panapa? Munhu aurawa kana kuti munhu muri kufungidzirwa kuti munhu anodaro aurawa, munhu iyeye mafunga kuti munhu anenge aurayiwa uyu, handiti imimi munongotaura kuti tinoda kuti aende kupostmortem. Angadai ariko nanhasi kana kuti oya kuno kwamambo kuti mambo tina hama yedu ine mazuva yafa, chatiri kushaya imari yepostmortem, patinoda kuti hama yedu iende kupi? Kupostmortem, kwete kuita vanhu vakachenjera mumuri. Wozvonokubatisai moto wandiri kutaura panapa, hamubude. Komota manje nedzimba dzamuri kurwira makadi kudzitora makanodzicherera muguva make semunhu apwa poison? Makadi kunodzitora makanodzicherera muguva macho? Takatozvibvunza izvozvo. Wamaibvunza ndiani? Ndichibvunza bhudhi vachiti chii? Vakati takatovhunza ndina Sabhuku Majaira pafoni yaSabhuku Majaira, ndichitotaura nabhudhi mushure mangu vanditi endei munokumbira kwaSabhuku kuti hama yedu tiwe kuzoiviga kwakavigwa baba kupi kuAmiva. Ndobva Sabhuku Majaira ndobva vabvunza vakati ko chaitika chii? Hama yenyu chii chaitika? Zvikanzi ari kufungidzira kuti amwa poison. Saka zvemapostmortem mukadzi murume achirwara nani? Haana mborwara. Akangonzi afa. Ainani? Angari mudzimai wavo. Titaurirei mama imi. Zvakafamba sei kuti muzopasisana manje kuti ngatimuvigei nehembe dzake? Makanga maane ashwarenzi kuti amwa poison makanga muinaye, makamuona achimwa poison? Inini chakaitika ndechekuti murume wangu kuzoshaika kwaakaita, akanga ari kubasa, atoita 2 weeks ndisinaye pamba, ari kubasa. Saka musi waakauya akazosvika pamba kuma 10, asi vakamuona vakuti akasvika kuma 10 dzeusiku. Vakamuona vakati vakamuona kuma 6 PM zuva raproiri achitenderera muground nemota, achimhanya achitenderera muground nemota. Ndobva azosvika kumba inini kuma past 10 dzeusiku. Saka akasvika akanoka padhoo. Anoka padhoo semunhu ndaiva ndega ndichiziva kuti mwangu hapo ndakanonoka kudaira. Ndobva anoka futi kechi2. Paakazobva ipapo ndobva anonoka pahwindo, akabva ati mai mungu ndivhurire dhoo ndindadi ndasvika. Saka pandakasvika padhoo ndobva ndavhura dhoo, ndobva asvika achisumudza mubhedha, ndakatorora nevana pamubhedha, ndobva asumudza mubhedha. Akati ndikuda kutoenda kuna baba vangu izvizvi. Kuna baba kupi kwamunoda kuenda? Svika ndikuda kuenda kuna baba vangu. Kuna baba vangu wakuziva kuda kuenda kuAmiva kuna baba. Mukutaura kuti munoda kuenda kuna baba, baba venyu akashaika rini? Inini baba venyu ndakaroora nemi handivasivi, ndakaona baba venyu ashaika. Zvikanzi kana usingadi unoita unosara enda kutoenda. Apa vanga vasiya kusvika kwavakaita pamba, havana kusvika nemota, vakasiya mota 500 meters away kubva pamba. Ndobva vanditi inini ndikuda kutoenda, kana usingadi izvezvi unosara enda kuda kutoenda. Ndobva ndati panapa patiri kugara pabasa, kuti tibve pamba pevanhu vasina kuzviziva kuti tabvirei kana kuti takubva, hazviiti, todi tozoenda mangwana. Vakaramba vachiti ndikuda kuenda, kana usingadi uri kusara. Ndobva ndati alright, saka mubhedha wacho wamunoda kuenda nawo munotakura nei? Mota iri kupi? Zvikanzi mota ndaisiya uko, mubhedha ndotakura. Ndikati chiandei tinotora mota yacho tise mubhedha pamota tiende. Ndobva vambogara pamubhedha vachifemereka. Ndokuisirai chikafu here? Vakanditi aiwa sadza ndabva ndadya kubasa ndiri right. Ndobva ndati alright, chiandei tinotora mota yacho tise mubhedha tiende. Ndobva tafamba taenda kuya, ndobva vasvika vakapinda mumota. Inini ndobva ndapinda, ndobva vadhiraivha. Tichisvika pamba pane zidombo rakadai so riri pasaidi pegedhi. Ndobva vanditi mota iri kuramba kubata mabhireki. Vakananga dombo iroro. Ndobva ndabata steering, ndobva ndanzvengesa dombo riri. Saka kumberi uku kune zimuti riri kusaidi pamba padaishanda ipapo. Apa pane chibracetent chakavakirwa ipapo.
kuseri kwezimuti uku kune chitrenchi chine chikreb chinomwira mombe. Ndobva vananga futi chistubhu ichocho chine chibracelet chakavakirwa ipapo vakachinanga vachiti mota iri kuramba kubata mabhireki. Ndobva ndaramba ndakabata ndabata steering kusvika ndanzvengesa mota yekusvika yasvika ndobva yamira yakatonomiswa nemba kudai so mota imba yakatodirika payakarovera yakatodirika so. Saka tasvika ipapo instead yekuti vabude nedhore kusaidi kwavo vakabuda. Inini pandakabuda ndobva vabuda nedhore passenger kusaidi kunoku ndobva vakotama kudai ndobva varutsa. Asi chavakatanga kurutsa ipa vakarutsa sadza nemavheji. Ndobva ndavabata ruoko ndikati mukoma chii chaitika zvikanzi handisi kuziva. Ndobva ndavabata ruoko vachisvika pavhuranda vakuda kupinda mba ndobva vapfugama futi ndobva varutsa futi. Ndobva ndati madyei mambodyei zvikanzi handabva ndadyawo basa. Ndobva tapinda mumba ndobva tagara. Vakanditi inini zvokurara panapa handisi kuda ndikuda kutoenda kupi ndikuda kuenda kumba. Manje kuti tibve pamba pevanhu usiku uno hazviite. Ndobva vapinda ndobva vabuda mubedroom anda takagara ndobva vapinda mudining. Vapinda mudining ndobva vavhura mukitchen inti ndobva vatora drink ranga rine 5 liters requinch. Ndobva vadira drink riya mukapu. Inini ndobva ndavatevera. Ndobva ndati samuri kunwa drink madii kuti mudye sadza zvikanzi aiwa rega ndinwe drink ndirari. Drink iro ndiro vakatora vakanwa. Vapedza kunwa drink iroro kapi yachona ndiyo kunzi yakazotorwa nana baba. Ndobva vatapinda mumba ndobva tadi ndobva tarara. Ndobva vanditi inini panapa ndichada kugara ndikuda kuenda kupi ndikuda kuenda kumba. Ndobva ndatova softa pani ngati aiwa mangwana tozodi tomuka tofonera varidzi vepanapa tozodi tozorongedza zvinhu zvedu tofamba toenda kwacho kwamukuda kuti tiende. Ndobva tarara paya kuzoti kuma past 1 kuma 2 ndobva vakatanga kudedera. Ndikati asi mapindwa ndechando here. Ndikati mambodyei uye mambonwei chaita kuti murutse kuda. Vairutsa chakaita chisiriri like zvakaingoita zvimasiriri so. Ndobva ndakati saka muri kurwara. Saka nguva yavakatanga kudedera kudaro anhu autombozitora serious kuti nditi mumwe wangu kwakutodi kwatoo kurwara. Saka ndazoti kwatoo kuma past 3 to 4 vakabva vanyanya kudedera stereki pamwe munhu apindwa nechando handisi kuziva chichiri kuitika. Ndobva ndati rega ndimirire kunze kudi kunyatsochena ndigowana kuti ndiwana rubatsiro kuti munhu aende kuchipatara. Kuzoti kuma past 5 ndopa ndakamuka ndichifonera bamunini vari kuHarare bani changu. Ndopa ndakati mukoma wenyu kunoku ari kurwara asi akasvika nezuro manheru kuma past 10 ndonguva dzakapinda mumba. Ndobva vanditi vari kurwara zvakaita sei. Ndikati vari kungodedera. Vakati vari kukwanisa here kutaura. Ndikati arega ndimbozama kuvapa chifoni mutaure navo. Asi pavaitaura navo ndikati vati bamunin'ina wenyu ada kutaura nemi. Vaingoti bamunini chamoti mukoma muri sei kuti vanga vasingachakwanisi kutaura vachingodedera. Ndopa ndabva pamba ndikaenda pane imwe shamwari yavo yavaitamba nayo. Saka ndobva ndavati ndasvika paya ndobva ndati baba ndikukumbirawo muuye shamwari yenyu yakauya kuno. Ndikukumbirawo muuye muzondiperekedza kuchipatara. Zvaari kuita handisi kuzvinzwisisa. Munhu ari kutorwara. Vakanditi akasvika nguva iyi. Ndikati akasvika nezuro manheru kubva kubasa. Ndobva vanditi chiine munosana kugadzira. Vakanditi mota yacho ine fuel. Ndikati mota ine fuel ndikuda kuti mundiperekedze kuchipatara ndiende nomumwe wangu kuchipatara. Ndobva ndasvika ndichisvika ndichitosvika ndichibva kunovashedza kuma 7 dzakutoenda kuma to 8 ndichibva kwamhiki kunovashedza. Ndichisvika ndikawana vadi bamuku vatoshaika. Ndo mafambiro akaita nyaya. Saka pakazouya mapurisa vachitorawo statement. Vakatora nemarutsa achona vakatora zvese papa asina ngana atombomapo kuti imwe shamwari yangu andaitamba nayo ndiye akatoya akakorobha ipapo. Mapurisa akatopukuta nemarutsa anga ari mumota imwe. Vakati toda kudi toona kuti imi muri kufungidzira kuti paakasvika panapa akadyei. Ndikati paakasvika panapa akaramba sadza. Asi noti vakatobvunza kuti arutsa sadza sei. Ndikati paakasvika panapa akasvika akanditi inini kubasa ndabva ndadya nditori bhoko. Saka ndobva vapinda mukitchen ndobva vamwa drink. Ndobva vanditi drink racho ravakanwa vakabva naro here kana kuti. Ndikati aiwa drink ravana kubva naro. Drink rari mumba drink rachitotakurwa nemwana kuchikoro. Ndobva vanditorera drink riya ndobva vanditi inwa drink iri. Ndobva ndatora drink riya ndobva ndadii ndobva ndanwa.
vakatonditi dira mukapu yaamwira ndobva ndatora dhiringi rari mukicheni ndriya ndobva ndadira mukapu mya ndobva ndama ndobva vati saka muri kuda kuti munhu aitwe sei ndikati inangu kushayika kwaita mumwe wangu kana kurwara kwaita handisi kukunzwisisa ndoda kuti paitwe postmortem saka zvokuti ndizoziva kuti vanhu vakangotanzi kwai ngatingoti anwa mushonga nokuda kutaura kuti asvika panapa akanwa dhiringi haana kudya sadza saka vanhu ndo statement ravakashandisa vachitanzi kwai tongoti munhu anwa mushonga asi ndizvokuti akanwa mushonga handina kuona mushonga waka akabva kwaakabva pakatangira chirwere ndobva arutsa sadza nemuriwo sei vanhu vasina kutora pfungwa yekuti zvichida murume wepabva kubasa ndokwaabva akaberekeswa saka tinoda kuti tione kuti chadya hama yedu chii handiti makatora kapu imi ndobva madirirwa dhiringi mukapu yacho iri kunzi pakanga paine kapu apa ndobva maimwira imimi dhiringi racho handiti iwe kapu wakatora yavakamwisa dhiringi racho saka sei taida kuti tizomhanya kuti dhiringi pabanga ndoratakura munhu handiti mapwana tese taifanira kungokadzika kuti hama yedu ngaiende kupostmortem full stop ndo vanotaura kuti munhu afa nei kwete kuti mupurisa anotaura kuti munhu afa nei asi mupurisa zvaanoita anobvunza imimi veukama kuti muri kuti toita sei nokuti apa tungamirwe nemupurisa ipapo panotungamirwa nehama dzari dzemufi pamusoro vedare takaudzwa nepolisi yekukadoma pane mochari kune polisi kanzi kana musina mari yekupostmortem kana muinaye zvozitakurai bhodhi yenyu muende postmortem tese takati tisina mari takagara pasi hamutaurirwe zvekunge soto ndopatiri kuramba mutemo hautaurire munhu kunge soto kuti kana mune mari takurai munhu wenyu kuita kunge mhosva marights evanhu kuti kana muda kuendesa munhu wenyu kupostmortem munoendesa kupostmortem otochengetwa kumochari uko ivo mapurisa ivo pachezvavo ndo vanoita nyaya iyoyo handiti mapawa kana pane pamunodiwa kunzi mubatsirei paripo but ivo pachezvavo tivanotokudza kuti munhu wenyu uya tiri kumutakura hendei naye imimi pasina chenyu chamabisa hatidi kutungamidzirwa mashoko iwayo nokuti kana mupurisa ari kwaitaura zvinhu zvakadaro mutemo unoramba hakuna zvinhu zvakadaro handiti mapanzo postmortem ibasa remapurisa kana munhu asina kufa zvine tsarukano and imimi hama dzachona muchigutsikana kuti hatisi kufara nekufa kwaita hama yedu mapurisa voita basa ravo kwete kuti paite kunge paane soto yekunzi kana muine mari panoda kunzi kana muine mari hera kana parutaura nyaya yekuti munhu haana kufa zvakanaka hatisi kugutsikana handiti mapoa ini ndiri kuti mukadzi kufunga kwangu ndandifunga kuti maybe ndimi makaramba kuti aiwa vafa takadikiri saka ira papostmortem ndiani inini zvakatondinetsawo nekuti mapurisa akandibvunza kuti saka muri kuda kudini kati ini hangu nemahwariro aita umwe wangu nemashayikiro aita hazvina kundisunungura ndiri kuda taitwe postmortem asi ndakazongoona zvakunzi munhu takuenda kunoviga ndiani akanga achiita zvokuti nditi ndingati ava ndo vakaramba kana kuti ndo vakaramba ini ndaangoti semunhu ane hama dzake inini hangu semudzimai wake ndakasununguka kuti munhu umwe wangu aitiwo postmortem asi hama dzavo vanhu vandaifamba navo ndisekuru vavo vari kutaura kuti vanga vasipo nabamnina nabamukuru navamwe bamnini vanga vari kuharare navatete vacho vasina kuuya ndo vanhu vandaifamba navo ava vanhu vari apa vese avanogara kupa ava vanogara kuhamivhani ava vanogara muno vese vanogara muno imi makanga muri kupi pamaifonera munhu wekuharare ava vari kwa nhamba dzamai dzandakanga ndinadzo dzanga dzisingachaiti since mai vanga vari kusouth africa nhamba dzatete ndakatozodzipiwa navatete vasipo nhamba dzavo tete avo ndandisina saka nhamba dzabamnini vari kuharare nabamnini ndo dzandandinadzo nedzabamukuru dzamai dzandandinadzo dzavaishandisa vari muzimbabwe dzadzisenti since vanga varuzamuno so nhasi mauya mudare mai vakanga vari kusouth africa
munogona kunge mai vatsanangurira nenzira dzakasiyana siyana. Mai muri kunzwa here mafambiro akaita nyaya yemwana wenyu, sekubvunza kwamakanga muri kuita kuti ndingabatsirika sei munyaya yemwana wangu? Muri kunzwa rondedzero dziri apa? Ndo mamiriro adzakaita. Inini mhosva yangu chete ndeyekuti kana munhu pasina akakuudzai kuti amwa nepoison, munofanirwa kuripira dare redu. Chipini chamakatiitira mumusha medu chekunoviga munhu nembatya dzake pasina chikonzero chamuri kutitaurira. Hapana dhokota pamuri aikuudzai mbatya dzemupi dzakaisirwe muguva kunzi muvigei nezvinhu zvake zvese. Taizviona mumapurazi kunzi hana hama musaine neuwachi nechii kana anga nekamera nemakamera nechii zvese zvofusirwa munhu ingi muguva. Ndo zvamakaita imi vaning'ina vachona nemadzikoma muripo, hanzvadzi dziripo, vazukuru varipo vanofanira kupuwa mbatya dzemupi. Motora mbatya dzemupi munovisa muguva. Ndava yei? Taurai tete. Tokumbirawo bambo ipapo mutibatsiro nokuti isusu taingonzi mimi muri vadiki hapana chamunotaura. Tikangoda kuti titaure taingonzi nyararai. Zvokutoti mukoma apa vakafona chiti ende munotaura nasabhuku. Tiri kuuya kuzoviga ichi munin'ina wekuamiva. Ndakabva ndanotaurawo nehanzvadzi yangu neumwe ari kuHarare. Tikati saka apa toita sei? Pamba chaipo pababa papadongwa hapana panoda kuti pagadzirwe kuti vanhu vanoungana ipapo hazviite. Ndobva mumwe hanzvadzi yangu ndobva ataiyo ende munoona pamba pangu munotaura nemudzimai kana pakasununguka kana pemunin'ina uyu padhuze nepadhuze vakabatana kudai so mungonoti ndepapi pakangonaka kuti vanhu vaungane ipapo. Takabva vanhu vakabva vanoungana pehanzvadzi yangu iyi. Ini ndakatoya ndikatoshungurudzwa ndikatotanga kupopoterwa zvokuti ndakatombopomoka ndikabva parufu ipapo ndichonzi musha wakasviba wemukomana uyu hapafanira kuungana vanhu pamba ipapo. Akaroora vakadzi vakawanda. Kuroora vakadzi vakawanda kusvibisa musha? Hanzi pakasviba pachemero hanzi pakasviba pachemero munhu. Ndikati kwainini apa mhosva yandaita ndei kana mimi maonoti mimi apa hapaite imimi chingochinjai muende kwacho kwamuri kuda kwacho ikoko. Zvikwanzi watokanganisa imhosva hombe watoita iyoyo. Tinana sekuru pana pari kutungamirira panapa ndibhudhi wangu vachindiudza. Sekuru ivavo chii sekuru ava? Ndibaba wababa venyu here? Mino bhudhi ndo vanonyatsovaziva. Ndisekuru vapi imi vakuru vasingazikamwe nevamwe vana mumusha menyu? Inini vedare pamusoro vedare ndiri kuti ndinyatsotsanangudza ivo kana vasingafambira hama inzwai imi vakuru imi musati kana muri kumba kwenyu moyo kutodzidzisa vana chivanhu kunenge kwakatokosha kwete kuti kana vasingafambire hama. Tiri kuti isusu sekuru ava ndevapi noti tinovada kana varivo vaikumisilidhai vari sekuru vachikupai kuti munoti hama yangu yafa handisi kugutsikana kuti hama yangu yafa sei imobatana naiyeye otungamira kuti vigai munhu. Aiwa tiri kuda kuti kana vanhu muri vana vanyamunhu imimi muri imi mukuru mune muchizikamwa nevana kuti mukoma wedu mukuru ndeuyu musarase vana vamai venyu nababa venyu. Kana muchiita zvinhu zvenyu itai zvinhu zvenyu muri pamwe chete so that kana mapedza kuita basa hakuna anozogona kufungira nekunongedzana nevamwe. Handiti mapona ndati sekuru ivavo ndiani? Ndingati muzukuru wangu ayozorondedzera mai ani mungayozorondedzera sekuru mukana mambo izvopindurai mambo ndisekuru n'anga here ndisekuru hama yenyu singazikana nehama pindurai mambo kuti mambo ndisekuru mukana namambo kana ndisekuru vedu. Makanga muchiuya kudare mune mazuva masungwa kudare makambovaudzai kuti sekuru ndiri kusungwa kudare kwamambo nenyaya dzekufa kwemukomana dzakaitika dziya? Inini hanombengi ndavatsanangurira vari zvino vangopesa vatana vari kumagadziro kwazvino vari kune magadziro ari kuitwa kwazvino ndakati handikwanisi kuuya ku musayamwa postponai nyaya iyi haisi nyaya yekutombosekererai. Postpondei sekuru venyu tiri kuvada mudare. Hatidi vanhu vanoti chavo chivanhu vanochichengetedza uko
enoa kuti tiri kumagadziro. Magadziro anoitwa usiku, hakuna magadziro anoitwa masikati zvakadai. Avanoti kuti tiri kumagadziro handikwanise kuuya ikoko. Kutotsinya asi vakasiya vakukandai mumoto imi. Handi mapoa. Vari kukumisilidhai. Muri kukandai mumoto. Pamusoro pedare sekuru havana kuti ivo ndivo vaka Andiani akaramba amaende takabvumirana tese semhuri tese semhuri. Sekuru vakanga vari makanga musipo baba si kuti mukuru anenge akatarirwa. Ani muri kundiona ndakadai. Kunoti kana taane dambudziko kumusha uye vakuru kwandiri. Handizvo vanotungamira zvinhu zvatinenge tichiita tichibvunzana patisina kugutsikana totaura. Munhu asina kugutsikana chekutanga mutorwa mukadzi uyo handiti iyeye ziso revanhu vanenge vari vana vanyamunhu kana hama yavo yafa mazvinzwa rinenge riri pamunhu iyeye ndiye anoziva kuti hanzva dzedu chii chaitika. Handiti ngatibvumiranei ndo zvine zvichiitika izvozvo. Handiti ndiye akatoti ini handigutsikane nekufa kwaita umwe wangu. Kana tienda kupostmortem yendei. Handiti yendei kupostmortem. Vamwe vouya vachimhanya manje parufu rwakadaro havatori nei basa nemunhu afa. Ngatitovigai ngazvakazodai iwewe zvaka hatidaro kana tichiita zvinhu nokuti kana tisina kuzogutsikana hazvina basa kuti munhu akavigwa kwedzupi kana kuti gore ripi.